don't touch Babangu, don't touch it, don't touch Babangu, don't touch it, don't touch don't touch don't touch panguva ino ndakumboitawo session imwe chete nevana muchinzwa pamasessions atinoita ari 5 tinoita quarterly tichiita 2 pamwe tichizoita 1 saka pane mamwe masessions atinenge tichiita nawo atinovadzidzisa anongobatawo zvakare nevabereki ndosaka maona paine vana nevabereki nekuti tinoshanda tiri hochekoche takabatana. Vana toda kuti titaure chekutanga toda kuti tionesane nekutaura toda kuita toda kutaura nezve sexuality handiti tinoiziva tikuita yourself, your culture and your family. Tichitarisa nezve sexuality angandiudzewo kuti kana tiri kuti sexuality tinenge tichitaura nezvei vana. Right, iwe sumuka utaure vachinyasonzwa. Kana tiri sexuality titaura nawo right, hanzi tutaura nezvepabonde burikidza kune vanhukadzi, vanasikana nevanakomana. Asi pari zvino vana vatiinavo magirls chete kubva pa10 to 24 years ndo vana vandinoshanda navo tichidzidzisana sezvavari kutaura. Right, ndedzipi tsika dzatinoziva dzaitwa kare dzaita kuti iwe semwanasikana uende pariski kana kuti uzova uchienda kana kupihwa murume usingade? Ndedzipi tsika? Right, nombosiya iwe une blue Poshia. Right, taurisa kuvanzwi correct. Chimutsa mafiwa. Anzi Chimutsa mafiwa. taurisa kana maakutaura. Alright, tiri kutaura nhau yetsika yakare yaitwa yaikonzeresa kuti vanasikana vapinde parisi. Saka uyu ndamubvunza kuti ndeipi imwe tsika ari kuti hanzi chimutsa mafiwa. Ndo zvimwe zvaitwa kare kuti kwaitwa chinonzi chimutsa mafiwa. Mumwe ndechipi chimwe zvakare? Iwe kuzvarira. Right, ndechipi chimwe iwe musingabe. Right, dzese iwe Chigata mafiwa chekuti taurisai. tombochi tete nemwana netete handizvo vane muzukuru wavo handizvo tete vanogona kunge vashaya theni mwanasikana uye uyu anogona kuzotorwa wenzichi chenda unoita chimutsa mafiwa kunogara nakamukuru. Saka iyoyo totitsike kashari nekuti hauzive kuti batete wakashaya nei pamwe chirwere theni pauri kuenda kana tiri sesu tiri vasikana tiri vana vadiki
tikwanisa kutakura nhumbu nekuti vanwadi ndogona kuita makosi akasiyana-siyana zvakaita na fistula kutakura nhumbu uchiri mwana mudiki haukwanisi kana kuburisa anogona kubuda ari gavamwedzi kana kuti toita maSTIs zvirwere zvepabonde. Right, ndizvo here zvinotaura umwe wedu? Handitika ndidzo dzimwe tsika dzaiitwa kare dzaikonzeresa kuti vana vasikana mupinde pariski. Iye zvino izvozvo tese tabata taziva. Toda kuti titaure imwe nyaya human and development, sexual and development. Handiti tiri kutaura izvo kuti ndezvipi zvinotiratidza isu sevanasikana zvinoratidza kuti iwe wakunzi nemukomana ndinokuda. Ndezvipi zvatinowanikwa zviri pamwanasikana zvinoratidza izvo kuti vakomana vachitanga kukuteera iwe? Breast. Taurisa Breast. kuita sei kwawo vanda kunyatsoziva. Develop breast. Right, hanzi madevelopment ebreast tinoona munhu akutanga kububudza. Handiti chimwe ndechipi zvakare iwe? Right, hanzi ukaona wakuitaita tumapundu kufesi kurakidza kuti pane zvaakuitika zvinokwezva vakomana. Handiti right iwe? Anochinja izwi. Right, hanzi anochinja izwi, kazwi kanenge kakatetetete kobva kakwezva. Handitika neutete hwakene chimwe zvakare zvakawanda. Uyo ari kusera sitambotaura. Right, hanzi kana wanga wakaita sezvakaita amai makiwa kudai unozongoonekwa uku kwakungosimuka-simuka. Handitika chokwadi ichocho chimwe zvakare. Right, vana vanoziva hanzi kuchinja step. Kana wanga uchidai nyabvu kudai. Handiti unenge wakuita kuti ndione. Handiti kurakidza kuti step yako inenge yakuichinja yakukwezva kafambiro kanenge kasiri kekungonyabvurika. Handiti chimwe ndechipi? Nekuti ipapa ndo pane nyaya panotangira kuti uzonzi sviyo yandogara ndichitaura iye kuti yaunozoti aiwa inini handidi ndopa zvinotangira. Pane chimwe chamuri kusiya chandoda kuti mutaure chinokosha. Ndoda asati ambotaura nekuti mese muripo iwe ambotaura. Right iwe? Mapfekero anova ndiwo ari kunetsa. Handiti inini handisuda kuti nditaure mapfekero erudzi. Muzvitaure imi mega vachinzwa. Kana ndiri seni musikana ndichiri mudiki ndichipfeka hembe dzinosvika kana kuno matrauzi ndisingapfeke. But once ndatanga puberty stage ndakupfekawo zvinhu zvinondifita zvinonyatsondibatawo kudhrowa shape yemiri wangu. Ndakupfekawo matrauzi kuti ndionekwe nevakomana. Ndo dressing yatenda kupfeka. Alright, hanzi unenge usapfeke chihembe chinenge chaamai makiwa. Handiti wakuda kupfeka chekuti pese paonekwe pabva padhinda. Pane chinhu 1 chinoratidza kuti uyu mwanasikana aratidza kubva pazera iri achienda apo chisingaitwe nevakomana. Ichocho ndo chandiri kuda kuti mundiudze. Ndoda mumwe asati ambotaura iwe mem. Right, hanzi mwanasikana anoenda kuma MP. Handiti anova ndiwo atiri kudzidzisa. Tiri ipapo regai ndikuudzei ndichiti masessions tinoita, asi tine zvimwe zvatinoita zvekuti vana vaite mubato wemaoko. Zvavari kutaura kuti kana mwanasikana akuenda kuma MP tinopiwa mapads mamwe nenaki inotipa kuti tipe vana ivava. Asi ndakazoonawo zvakare kuti pamwe pacho anononoka. Mwanasikana mwedzi wega anoenda kuma MPs. Ndine masanitary pads handiri kuvadzidzisa anosonwa nemaoko akaita seiri.
ekuti paanenge asati auyawo mwanasikana anogona kumboshandisa iri oriwata. Iri rinoshanda for 3 months. Saka ivava vese zvakare vanosona aya. Besides izvozvo tinotamba bhora. Vanoita zvakare maexercise vana ivava. Zvakawanda zvatiri kuita tichivadzidzisa. Tinovadzidzisawo kunyangwe nekutobika chaiko mifushwa. Tine musi wokuti tinenge tisingaite masessions. Tinovadaidza tichibika nawo. Tiri ipapo nofunga kuti zvinhu zvangu zviendeke. Ndoda kuti nditaurawo nomubereki mumwe chete kana vaviri kuti imi muzivewo kuti zvatinoita tinoita hoche-koche. Ndikadzidzisa vana ndinozogara zvakare nevabereki. Saka panguva ino regai ndisimudze mubereki mumwe chete angokutsanangudzira iwo nekutaura kuti pakuita kwandiri kuita masessions nedzidziso dzese dzandiri kuita kuvana ndezvipi zvinhu zvachinja kubva tichitrenwa PCC nenaki vana vachizopinda mudreams. Mudreams maitiro atinoita kana tichitora tine inonzi risk assessment 2. Hatingonhonga mwana from nowhere. Toita naye masessions. Mumasessions imomo tinozoenda tichiona dambudziko rine mwana. Saka taona dambudziko seavo vasikana vamuri kuona vari apa vazhinji, vamwe vacho havana vabereki zvachose, vamwe vane mubereki 1, vamwe vabereki vanhu vanorwara vese baba namai. Saka ivavo ndo vanhu vatinotora. Takabatanawo zvakare nematicha muzvikoro vachitibatsira kuti tione kuti vanasikana vaende kuchikoro. Tinewo vamwe vana machild headed varipo ipapa, vana vanogara vari vega. Varimo zvakare mudreams. Saka mune hoche-koche nehoche-koche. Ndo matorero atinoita, hatingonhonga. Tinotanga tamboita naye masessions. Kana kuri kuchikoro tinopihwawo zvakare nematicha mendo nekuti tinoshanda nawo vanotisarudzira. Pari zvino ini ndingange ndataurisa kunyangwe ndanga ndanzi ndienderera asi handiite ndega. Ndoda kusimudzawo vamwe amai vangotaura kunaka kwakaita dreams kuya kwayakaita ichibva munaki inova ndiyo National AIDS Council. Saka ndinosumudzawo amai vamwe chete vopawo testimony yekuti zvinhu zvakavafambirawo sei, zviri kuita sei. Ndinosumudzawo amai ava vange vachitaurawo zvishoma. Ichokwadi chekutanga ndinoda kukwazisa kuna Tembo. Chepiri ndokwazisa utekwa hose wasvika panzvimbo ino. Ndozoswedzawo zvakare vabereki vanga ndinawo nevana vechikoro. Inini chandinodawo hangu kutanga kutenda. Ndoda kutanga kutendawo zvangu vari amai Makiwa. Inini ndichinzwawo zvakare amai Makiwa. Ndinoda kutendawo hangu amai Makiwa vachitungamirira programu yavainayo yavari kutungamirira yeDreams. Regai hangu nditange ndakupaiwo testimony yekunditungamirira kwavakaita. Mwari wachiunza nyasha dzawo pana amai Makiwa. Inini ndina baba munini wangu wakafa, munin'ina wemurume wangu. Vakasiya vana vavo vavainavo. Vana vakambonochengetwa kukaroi kuhama dzaamai. Vana vamai vaye zvinoita Satani vashanya zvakare kuna amai vaye. Mai vaye ndokubva vafa. Vakauya vana ava zvinhu zvakandiomera. Pari ivo mazuva eCovid iwayaya. Vana vauya vari 3. 2 vaienda kuchikoro. Mumwe ndinaye panapa anesisimuka mwanangu. Uya apa uonekwe. Mwana uyu akauya. Auya mwana uyu zvikanzi mwana uyu arikuda kuenda kuchikoro. Asi nenyaya yeCovid akanga ari form 3 asi anga asisaenda kuchikoro. Ndokubva auya kuno zvikanzi arikuda kuenda form 4. Ndikati nhai Mwari,
ko inini zvandiri ndakapima zvandiri nemhuri yandiinayo ndikati ndinozvikwanisa here kuti mwana uyu aende kuchikoro. Amai makiwa ndakaenda ndokumba kwasabhuku wedu zvakare sabhuku wangu ndiwo ayamakiwawo. Ndikati baba mukuru inini zvinhu zviyeka zvandiomera. Vana hongu wauya zvikanzi hazvinetsi naamai makiwa sadza naamai kachidzavo. Sadza ndinokupai tinokubatsiridzai kuchibage kusocial welfare. Torai vana muchengete nokuti ndimi mai wasara ndingori mumwe chete nemurume wangu. Ndakatora vanavo zvechokwadi sadza ndinopiwa kusocial welfare. Ndikati amai guru hongu mandipa kamwe kacho kari grade 3 futi zvakare kari mukati muclassroom. Asi vana varuda kuenda kuchikoro handina pekutangira nokuti inini ndine vana vanguwo. Zvinoita zvinhu hama dzangu pane zvimwe ndo panoenda zvimwe. Pane nhamo panoenda imwe nhamo pamusoro. Kwapauya futi baba munini wangu futi vamwe vachirwara izvozvi wari pabonde wari panhoo. Ndeve kuitira zvese toilet iri mumba zvese ndokuitira sipo ndeyekutsvaga murume wangu haashandi. Tinoita basa rekurima. Asi amai makiwa vakanditakurira dambudziko rangu. Mwana wangu wakamuti kune programu iriko sinzi wauya zvako pari pakati pezvakaoma kudai zvecovid. Rega ndikunyorere musikana uyu kune programu iri kuya inonzi yeDreams. Rega ndichimutakurawo. Amai makiwa wakatsvagawo wachienda nekoko ini ndichiendawo nekoko. Kubva kune uniform handinganominete kuti tai akapfeka maski akabva kupi bhutsi akabva kupi masokisi akabva kupi. Asi zvinoitwa nenyasha zvitungamirirwa nayo amai makiwa kuburikidza neprogramu yakauya yeDreams. Saka itestimony yandiri kupa kune mihama wadikani kuti zvechokwadi iyi programu iyi ndiri kuitenda nanhasi wose kana pane vatungamiri zvechokwadi nemihutekwatekwa hwese huri pano. Itai kuti programu iyi mambo ienderere mberi inditorero nyangwe nevana vangu chaiwo nokuti dambudziko ndakatoremerwa nomutoro wandiinawo. Gara hako pasi mwanangu. Ndizoendererawo zvakare kune chinhu chimwe chete chandiri kuitirwa nevakadzi ava vari apava. Vana ava vanotestwa kuenda kumatestis mwedzi wega wega. Iyo mhandara yandiinayo iyi ndiwo vana vakutonetsa ivava kuda kuenda pabonde nevanhurume. Saka amai makiwa vanovatora vanava pavanoenda kusesheni nawo wanoenda nawo kumatestis kuclinic parushinga apa wonowatestesa. Vana vakutoziva pavamire. Amai makiwa vana zvechokwadiwo vari kutakura vari kutora vamwe ndinogona inini baba naamai ndiripo. Asi tese tiri varwere hatikwanise kushandira vana kuti vaende kuchikoro. Vana vashambidzike nokuti mwana akaenda asina bhutsu kugumbo akapfeka vhurunguira ndiinaro iyi yatova leseni yevana wese wechikoro iyoyi. Mwana haachasununguka kuenda kuchikoro anogona kutoramba kuenda kuchikoro kwacho. Saka ana amai makiwa vari kutakura zvakarema. Saka ichokwadi amai ava vari kutora muvana vavo vari kutora vachiswa muprogramu. Vana vasina amai zvamuchose. Vana vanozvitungamirira. Vamwe vana vana amai nababa asi baba naamai chipo chokuti vakafa asi vari vapenyu. Sadza kwariri kubva havakuzivi. Sipo kwainobva havakuzivi. Wane programu yawainayo zvekare amai makiwa vanobatsirwa nemapedzi aya kuvanasikana vedu. Vanopiwa sipo zvekare yokuti vana vawache mauniform yavo isaoneke kuti iyi inherera uyu ana baba naamai uyu baba wake naamai havagoni kushava. Saka aiwa neiwayo ndatenda zvangu. Vataura kuti tizive tese kuti naki iri kuchungamirirwa navataramusi inova ndiyo yandiri iri kurwa basa rakakura. Dreams yauya mune zvakanaka. Regai nditore iye mwana mumwe wacho ataure apupure muchinzwa kuti zvinyatsoonekwa kuti ichokwadi ataramusi kana vari kuno kurushinga basa riri kurohwa. Ndinokumbira maziva rimwe. Nekuti tikangotaura munoti ataramusi vari kunyepa kana tikati tiwedzerei nhamba ataramusi aiva muda kufevha Rushinga. Tinoda kuti muzvionere muzvinzwire basa riri kubatwa naataramusi kurushinga kuno. Maji henyu abereki. Ndiri mwana
taurisa vanhu. Ndiri mwana wanga atogara chikoro. Vabereki vangu vese vanorwara. Hapana kana anokwanisa kubata chinhu. Saka ndakabva ndatorwa namai Makiwa vandowanisawo mayunifomu nebhutsu kuti ndigokwanisa kuenda kuchikoro. Pari zvino hasati ndabhadhara chikoro. Kasi mari iri kudiwa. Ndakunogara pasi. Ichokwadi vana ndozvavanoita. Hanzi handisati ndabhadhara chikoro. Dreams iyoyi ndiyo iri yatiri kutotarisira kuti ibhadharire vana. Vanoti handisati ndabhadhara. Kunyange apinda chinonzi kubhadhara hunge vana vaona marisiti. Kwete kungotaura, havagutsikane nekutaura vana. Regai nditore mumwe wechipiri tobva tamira ipapo. Taurisa hako mwanangu. Ini ndina amai. Samasonyasotaura. Ini ndina amai chete. Baba ndizotokaenda asi atiri vana vadiki. Saka mai Makiwa ndakazova chitenda ndakagara pamba. Ndabva ndichichiya kuchikoro kubhadhara necomfort nedreams. Saka manje ndakazouya apa ndakatogara pamba ndakashaya mari yekuti ndiende kuchikoro. Alright. Ichokwadi kune vamwe vana baba muno vane tsika yakaipa yekuti vanogara nemukadzi asi ivo vakatofa. Vamwe vari kuti vakaona upenyu hwaoma kunyanya paCovid vari kubva vatotiza votosiya vakadzi vosivasiyira vana. Iwo chokuti unge uchiita hapana. Saka ndo mumwe womwana ari kutaura baba zvechokwadi haatovaziva. Amai varipo vanorwara. Saka mamwe mabasa atiri kusangana nawo iwayo. Tine vamwe vana vane tsika yekuti anongoita mwana obva aenda ouya nemwana osiyira mbuya vakura. Oenda zvakare onotora umwe mwana ouya osiyira mbuya ivavo. Ambuya voita gurushushu revana. Ivo mbuya vacho tinotovachengetawo isusu vanotobatsirwa nesocial welfare. Saka tinawo zvakare vana vakaita saivavo varimo mukati umu. Handizive ndinenge ndataurisa kana paine zvimwe ndinoda kuitawo ndichibvunzwa ka. Mutekwa mauya ndotarisirawo kuti munge muchindibvunza. Zvichida zvimwe zvandiri kutaura zvinogona kunge zviri zvinhu zvisirizvo asi ndikabvunzwa shai rangu rinobva rabata nekuti ndinenge ndoitawo ndichipindura zvamunenge muchindibvunza zvamanzwa nezvamaona. Maita basa mai Makiwa ejaiwa kuvunzeya wanga wakatomira kuti muwape nguva. Alright. Atozviona. Alright. Maita mai Makiwa. Shai renyu nderei? Shai rangu ndere kutamba nevana nekugara nevana saizvozvo. Zvakanaka. Mune vana vangani muno munharaunda vamuri kuita navo izvozvo? Pari zvino vana vandinawo munharaunda ava ragurupu rinokwana kuita iro rechi6 nekuti tinoita ne25 saka ndikaita nawo kotari ndinobva ndavarikruta. Saka ndingati munharaunda ndatone nofunga 6 groups dzandatoita dzinenge dzine ma25 yevanhu. Mubvunzo wokupedzisira, vana vari kutungamirira dzimba vamuinavo vangange vakawanda zvakare? Vana vandiri kutungamirira dzimba apa ndine vaviri. Maita henyu. Kana sekutaurwa kwatakaita takanzi isusu Dreams kana yatora mwana pari zvino takangotora ichabhadhara mafees. First phase, second inenge yakutengera mauniform, then third ndeyekuona kuti mwana wacho iye ane chido chakadii. Inenge yaipromisa kuti anomutora kusvika iye ega aneta. Sorry, vana vamagrade chia mambotaura zvenyu maeji avo kuti magrade akasvika kumagrade kubva pagrade yakati kana mafomu. Alright. Apa tine maprimary vamwe kubva pagrade 3
vanenge vane ma10 years hayi nemasekondari vakasangana vanavo. Zvikoro zvipi? Zvikoro izvi apa pane Rushinga primary neRushinga secondary. Kune vamwe vasina kuzokwanisa kuya kwamushaire nekuti ndinobata zvikoro zvinokwana kuita 4. Ndachikumbira mazita ezvikoro zvacho. Tine Magaranhewe primary neMagaranhewe secondary yacho. Ndaita Rushinga primary neRushinga secondary. Ndobva ndaita mushaire saka i5. Ichokwadi kana achingofita achipinda mugrupu kana arimo tinofanira kushanda naye, asi pari zvino handina wandati ndambotora nekuda kwokuti panenge pasinawo, handisati ndanzoone zvake. Ndakuenda chichidzikisei isusu tiri vatori venhauda tichida kuziva tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Tanzwa kunzi munomboenda navo kunotestwa uku, pane here zvamunombowana ipapo zvinokushokai ukatyamadza kuti zvandaona panapa hazvina kumira musha? Right, ndingati pamagroups andakaenda nawo handina chandati ndakatyamadzika nacho, asi kutoti mukati macho munenge magara muine vamwe vanenge vangogara vakakatyamadza kudhara. Aiwa, zvinokatyamadza handina zvandati ndasangana nazvo. Kutestwa vari kunotestwa chii? Vari vachitestwa HIV ndizvo? Ndizvozvo. Sevana vari kutaura navo nyaya dzeumhandara nekuti vayaruka vachiti vadhora vachiti vachivataura munokutudza munoita sei vaipusa anokura, hamuiti here kuti vatestwe mimba? Right, izvozvo zvese tinoita. Kana achinge aripo wandinenge ndaona mafambiro nekuona, ndinomutora ndinomutestisa ichokwadi. Pamwe pacho pandinoitawo zvekufungira, kana ndazoenda naye ndinozongonzwawo achinzi aiwa negative. Tinoita zvakati. Aida kubvunza kuti mune vana here kuti makashanda navo mukavadzidzisa zvamakavadzidzisa, asi mozowana kuti mwana iyeye dzenguva munozoona achiita zviya zvamakati hazvina kunaka hazvifaniri kuita. Ipapo sechinhu chichiri chinyowani kubva kutanga kwatakaita 2019 handisati ndasangana nedambudziko iroro. Vese vandiri kungosimudza ndichidzidzisa hapana atasvika pakutizira kana kuti pakuzoita dambudziko iroro. Taona panapa pana nasadu munombova involva here mukudzidzisa kwamunoita vana kuti varivo vari influential mumacommunities nokuti vanokwanisa kunotaura nevanhu vari mudunhu mavo, munova involva here mumasessions iwawo? Ichokwadi, ndosaka maona mambo vatori pano kutouya kuzotsigira zvinhu zvavanoziva zviri kutoitika mudunhu mavo. Masabhuku ari pano vatoripo vari kutotsigira kuziva kuti zvinhu izvi zviri kutoitika, nekuti patinotrenwa tichibva kwatinenge tatrenwa tinotanga tasvika kuna sabhuku wedu tozoenda nekuna mambo kuti vazive zviri kuitika munharaunda mavo. Saka ichokwadi vese vanozviziva. Mambo otsanangura imwe yacho atingi department answer kubvira pakauya chirongwa ichi munharaunda ino. Ishanduko ipi yaunzwa mumararamiro evanhu mucommunity menyu? Chizva mungati nokuda kwebvunzi tabata ichi tabata ichi. Nemibvunzo wangu wechipiri ndeyekuti programu yakatanga 2019, then unfortunately early 2020 covid ichibva yauya. Pane zvayakamukanganisa here muhomba wavo? Rega ndipindure kupedzisira. Ndokutanga munenge muchazobvunza nekuti ndinoitawo ndichikanganwa. Covid kuya kwayakaita ine kukanganisa hongu kwayakaita kuvana vaenda kuchikoro nekuti vanga vasaende kuchikoro. Asi inini Samento ndine tsamba yandinayo yatakapiwa kubva kunational nevakuru nana Mr. Taramusi yaitaura kuti basa redu revana harimire.
Saka zvandaita ndezvekuti ndaiona kuti kumwe kwese kuti tiitire hakuite, ndakazogadzira pamwe pano kumba kwangu ndaigona kutora 10 tichienderera mberi, handina kana kumira kusvika pari zvino. Wechipiri wekutanga uye kuti munharaunda ino yamunogara chirongwa chichakauya mambotaura zvinhu zvakanaka zvachirikuita chirongwa ichi. Saka inini muchiona pachirungu vanoti what impact, chii chamungati noda kuuronga uyu community yedu yachinja 1 2 3. ya zviripo. Chekutanga nyaya yekuti mamwe masessions ananditaura tinobata conflict irimo mukati, tinodzidzisa toita relationship. Ndakuona shanduko kunyanya kunana amai nevanasikana, panga pasina ukama hwakanaka, vana vaitya kutaura nevabereki. Saka iye zvino ndakuona kuti takubatirana nevabereki pamwe chete, ndikataura nemwana muberekiwo ari kuenda kunotaurawo. Saka relationship pakati pevabereki nevana kunyange nematicha nechi hunenge hwapo hwakasimba, uyezve kumwe kukakatana kuye kwaitika kuye. Semunhu ndinogarawo muvhireji, manga mine zvimwe zvaitika zvakawanda zvaizokonzeresa makonflict mwanasikana amai baba chii, but nekuda kwekuti chirongwa ichi pachakauya nedzidziso, ndikuona kuti zvinenge zvachinja. Hazvingazoti gedye nekuti tiri kuramba tichienda katichidzidzisa. Kune vamwe vanenge vachiwa vachipinda muvhireji vanenge vasati vaziva chirongwa. Saka asi ndiri kuona kuti ipapo takabatsirikana zvakanyanya. Uyezve nenhau yekunotestwa iyi, vana vanga vasingabvume, vanasikana vainetsa, kana ivo vabereki vacho chaivo kuti umuti mwana aende kunotestwa, painetsa maitoita zvekudhonzedzana kana kutukana, taitukwa. Iye zvinei zvaiva vabereki vanenge vozivaka, nekuti ndienda vaudza kuti vana ndikasvika navo apa, kana ndakuvarekruta mwana iyeye ndinoenda ndomutestisa. Saka kureva kuti mubereki wokuno kundomudzidzisa kuti vana ndinotesta, vana ndobva ndavadzidzisawo kuti mimi munonotestwa, zvese zvikabatana hapana zvakuendeka, takungotora toenda pasina dambudziko. Kuona mukushanda nevabereki vana mai ndo vakati wandeka, vambonzwa kuti vana baba vakuchitambirawo sei nyaya dzekuti vana vavo vadzidziswe nyaya dzekuita nemasexuality vakuzaimba kumetseka. Ichopadi baba, dambudziko kuvanhurume riripo. Varume vazhinji vanosunda ana mai, asi chandakaona ndechekuti iye zvino varumewo vanewo ingunzi men's forum, yekuti inini ndinoenda kuna chair wemen's forum ndomuudza kuti izvi iye wozoendawo paanogara nevarumewo votaura navo. Varume kazhinji havagone kugarira senguva iyi madzimai auya kuma-12 kare, murume kuti agare apo kusvika nguva dzino anotoona sekuti zvinhu zvemanga-manga. Riripo here basa ramunobata ichopadi ndine rimwe randinoita, ndiri muCCW child care work, ndiriwo zvakare muDCCM behavior change community motivate, ndozoitawo PCC. Inini chinongondisunda inyaya yekuti ndinonzwa tsitsi kana ndichitarisa zvimwe zvinoitika kuvana. Uyezve ndakangokurawo mufamily mangu chaimo maichengetwa vanhu vakasiyana-siyana. Vabereki vangu vakandidzidzisa kuti wese anenge auya achida rubatsiro mubatsire nechainacho, uyezve wese munhu ihamu. Pamusoro pemagariro awakaita kumba, toda kuti utitaurire iwewe Rudo, kuti utiudze handitika kuti ugere sei kana muri kumba iwe ndiwe ani. Baba namai variko here kumba Rudo? Baba namama variko.
asi vanorwara. Apa havagone kana inini ndinotobika kumba. Ndine vanin'ina vangu. Vangani? Ndine vanin'ina 3 kozeta hanzvadzi 2. Saka muri vangani mumba menyu? Muri vashanu? Mumba medu tiri vashanu. Baba vanoenda kubasa here? Havaendi? Havaendi. Amai havaendi kubasa? Havaendi. Ko kuchikoro muri vashanu vari pazera rekuenda kuchikoro vangani? Iye zvinozvi vari kuenda kuchikoro 2. Iwewe? Nemunin'ina wangu. Oho, ari kuita grade ani? 5. Iwewe uri grade ani? Form 1. Form 1. Unodzidza pachikoro chipi Rudo? Ndinodzidza pachikoro chinonzi Rushinga high school. Oho. Baba naamai wati vanorwara vane dambudziko rei? Baba vanotorwara havatombomuki, vanotorara pakudya panoita zvokumanikidzira kumuka. Amai vakangodaro daro. Sekuno kuri kumusha kuri kuruzevha, munorima here kumba kwenyu? Nekuti muri mhuri yevanhu 7 handiti? Munorima, muri kurarama sei? Tinorima, tinongorimawo chibage nedonje. Oho. Ari kuzvirima ndiani? Nekuti baba wati vari panhoo, baba vakarara, amai vari kurwara zvakare. Anorima ndiani zvinhu izvozvo? Tinorimirawo nabamunini. Nabamunini. Saka iwewe wauya kuchikoro, wataura nyaya yekuchikoro. Une chaunoona chakaitwa here kumba paunodzokera kana kuti zvese ndiwo unoita? Ndinoita. Wabva kuchikoro imbototaurirawo urongo hwako. Ndoda kuti zuva rako iwe rinonzi zuva rarudo rinenge rakamira sei? Parinotanga makuseni paye uchimuka, handizivi kuti unomuka nguvai, imbonotaura kuti unomuka uchiita sei kusvika wauya kuchikoro, kusvika wabva kuchikoro kusvikira wadzakaumba, kusvika unorara, imbonotaurira zuva rarudo kuti rakamira sei? Inini kana ndabva kuchikoro ndinosvika kumba ndosuka maplate, kana munin'ina wangu asati asvika kumba ndosuka maplate, toenda kuchibhorani tokadzotobika sadza redu togezisa vanhu, tikapedza tobva tarara. Chibhorani chiri kure zvakadii? Chitombori kure. Chiri padyo? Ko huni munodziwana kupi? Dzamunoshandisa mose moto? Tinogonoenda kumunda kana kumunda ikoko ndokatinoenda. Wangotaura wabva kuchikoro, ko zuva richitanga makuseni paye uchimuka, unomuka nguvai kuti uti ndamuka ndaita zvepamba ndakuda ndichisiya ndichienda kuchikoro? Dzimwe dzenguva ndogona muka kana kuma4 dzemangwanani. Dzemangwanani. Taura kuti unenge uchimukirei kuma4? Ndinomuka ndobatidza moto tobika zvokuti tiende tadya kuchikoro. Chinenge chiripo here chikafu chacho kuenda madya kuchikoro? Chii ichocho? Chitaure chamunobika chacho, unobika kuti chii? Tinobika sadza. Tikabika sadza tobva tadya tobva taenda kuchikoro. Maenda kuchikoro munenge muine mbuva here kunodya kuchikoro kwacho? Kazhinji kacho tinge tisina, nokuti tinogona kana kubika chibage kana kukanga nzungu. Ko wambotaura kuti munorimirwa na baba munini kureva kuti upfu unenge uripo. Muriwo munoita sei? Muriwo tinofusha derere rokutema. Ndora munodya naro mazuva akawanda? Derere kana mufushwa. Zvinofushwa nani? Nesu. Kana uchiti nesu iwe Rudo ndiwe unofusha, unogona kufusha muriwo? Asi mufushwa ndogona kufushirwa namaini. Derere ndora tinogona kufusha derere rinoderere. Mari yechikoro iri kufamba sei? Mari yechikoro inini ndanga ndisingaenda kuchikoro, saka ndikazotobatsirwa namai Makiwa ndokandibatsira ndiende kuchikoro. Mai Makiwa vanoita nezvechii? Ungatitaure nekuti hatisi kuziva. Amai Makiwa vanoita zve-CCW, zve-sister to sister, zvedream. Vanoita zvekubatsira vanhu vanotambura. Kumba tingati mazano kana vanhu vachibatsira vanogona kubatsira kana neecocash. Mune phone number here tingati kana kuti yamai
nokuti ndo vakutokwanisa kufamba. Anda mai vanokwanisa kufamba. Namba yavo uneiziva? Havana foni. Baba havana foni. Havana foni. Saka muchida kubatsirwa imimi mungabatsirwe sei? Kuri kuti muri kupuwa muda kunzi mubatsirwe sezvo muri wakaona zvauri kutaura iwewe. Une makore mangani mwana? Ndine 14. Watokuto mukuru wemba handiti? Watosaimba. Uri saimba? Ndiwo uri kuchengeta mhuri, uri kutungamirira handiti? Zvino kana vanhu vachida kubatsirai vangaite sei? Vangataure nani? Ko namba dzepachikoro wati chikoro chenyu chinonzi chii? Rushinga High School. Rushinga High School. Vangataure nani wekuti akubatsire iwewe? Munogona kuona kudzamai makiwa. Mama makiwa. Mento. Zvino unozviona sei zvauri izvi kuti uzoona kuti iwewe pauchazenge wazoti wakura wamhandara wapedza chikoro unoda kuitei kana uri unenge wapedza chikoro? Ndoda kuita basa. Basa raunoda kuita basa rei? Kana wakura unoda kushanda basa rei? Sununguka hako kutaura mwanangu, unoda kushanda basa rei kana wakura? Kana house girl. Unoda kuita basa rekushanda mumba? Oho. Uchada kuzoroorwa here kana wakura? Ndichiona kuti ndasvika stage ipi. Iwe unoda kuroorwa wasvika stage ipi? Ndiwo wataura. Ndasvika kana kuma 28 kwakoko. Oho. Unenge wakufunga nguva iyo unenge uchida here kusiya kumba? Unenge uchisiya baba namai? Unenge wakusiya vari voga? Kana munin'ina wangu akura unenchiona kuti akura here. Kana akura ndo anenge achibikira vanhu. Mari yekuchigai muri kuiwana kupi? Apa mari kutonetsa. Mari zviri kutonetsa? Taura kunetsa kwacho kwazviri kuita. Mari kuti pakupekiwane ipapo. Ndo pari kunetsa? Ndo pari kunetsa. For males, it was difficult to have sessions with them. So the males, they are the ones who are infecting the girls with STI. They are the ones who are marrying those girls. They're the ones who are impregnating the girls, and we end up having the dropouts. So we need to reach them. So during COVID, I think the male mobilization program was affected, and we recorded 713 males that were reached during the court against a target of 960. Yes. Then papa COVID ipapo tine here patinokwanisa kuti apa pakakanganiswa tingadai takasvika pakadai so, but because of COVID this program was negatively affected. Yeah, most of our program are hinged on HIV testing. If we see the sister-to-sister program, the girls end up being tested at the health center because we need to know how many girls did we in our clubs tested positive. Even the DREAMS program, the girls are also tested. During the COVID-19 lockdown, the health centers were not testing those girls. So with the HIV testing program was down because nobody was just coming to the health center that I've come to for an HIV test. But now testing is open. They are now going for HIV testing. It's now normal. Work is now returned to normal at the health centers. So that is the major thing that the HIV testing was affected during the lockdown. So, Mr. Taramus, sorry to take you back a bit. When I came here, you were talking about school dropouts. What's the situation like? Yeah, for first term, we have 179 school dropouts, and 53% of those dropouts, they were girls. And most of the dropouts from the girls were due to pregnancy or marriages. During the lockdown, you see, the kids were not going to school, so they will end up being married whilst they were in the community.
So that is on the school dropouts. Maybe if you could also just give us an overview of the DREAMS program. The DREAMS program, we are targeting 10 hotspot wards. We mapped the wards using the dropouts that we are having. So we selected 10 hotspots wards in the district. That is where we are implementing the DREAMS program. The DREAMS program it's a modified DREAMS program. We have 3 components: parent-child communication, where we have trained 20 mentors that are in the community. There are 2 mentors per each ward. They are doing the parent-child communication. Then we also have comprehensive sexuality education, where that child who is in the parent-to-child communication club is also taught at the school by a teacher on comprehensive sexuality education. We have also trained 35 teachers in the district to operationalize the comprehensive sexuality education. The last component is the education subsidies, where those vulnerable girls are assisted with the school-related assistance. They are being paid their school fees. They have stationery. We bought stationery for them and sanitary waste. We also provide uniforms for the vulnerable girls. That is what we are doing. So far, we have reached last quarter on the parent-child communication program. We reached 489 girls against a target of 500. Each mentor recruit 25 girls. They do session for 3 months with the girls. So after the quarter, we measure how many. So for the 20 mentors, we expect to have 500 girls, but some of them will drop out during the course of the quarter. So that's why we reached 489 instead of 500 girls. For comprehensive sexuality education, teachers have moved out from the schools. We trained 25 teachers, but so far we have about 7 teachers who were trained. So we are expecting to train more teachers this term, about 20 teachers by the end of this term, so that they can operationalize the comprehensive sexuality education in schools. What's your full name, sir? Ramos, District AIDS Coordinator Rushinga and the National AIDS Council. Vataramusi tichakumbira kuti mumbotiudzawo nezvemaprograms amuinawo, program yeDREAMS neSister to Sister. All right. The Sister to Sister program iri kusupportwa neGlobal Fund in the district, and it's covering 10 hotspot wards. The Sister to Sister program ipapo tine 10 trained Sister to Sister mentors who are varikuita Sister to Sister program mu district muno. Vari 10 kudaro each mendo anorecruita vasikana 50. Anoita magroup ake 25 woita total of 50 girls. We are targeting pa Sister to Sister program vasikana vasiri kuenda, vasikana nemadzimai echidiki asiri kuenda kuchikoro. Kana muchiti mimi muri kutargeta anonziwo mahotspots wards muri kurevera? Kana tichiti hotspot ward tinotarisa machallenges anowanika district, things zvinhu hazvina kuenzana kwese. Kana tikatarisa kuti maschool dropouts anowandira kupi, toona kuti mawards ari patop 10 acho ndeapi. Kana tichitarisa nyaya dzemaSTI ari kuwandira kupi, tinoti mawards acho ari patop 10 ndo atinenge tichiti ndo atinozotora toati mahotspot area edu. Atinenge tichiti kunenge kune dambudziko rakakura kudarika mamwe mawards, saka tinenge tichida kutraya kuadresa dambudziko iroro mawards aya. Matambudziko amunosangana nawo here? Munoshanda nevasikana vanenge vari kuchikoro here kana kuti vanenge vasiya chikoro? PaSister to Sister program tinoshanda nevasikana vasiri kuenda kuchikoro, vasikana nemadzimai echidiki asiri kuenda kuchikoro.
takaona kuti vasikana vasiri kuenda chikoro kana madzimai echidiki achisi kuenda chikoro vane njodzi huru nekuti chinenge chasara kuwanikwa vanenge vakutanga kutoita zvepabonde. Saka ndo vatinotora voita gore rese vachiita masessions namendo for the whole year. Vapedza vasikana vane madzimai echidiki anozoongororwa ropa ravo panyaya dzeHIV and AIDS. Tozoona kuti vasikana vakamira sei pavanga vari muclub vograduate. Mataura muchiti mimi kune vamwe munoshanda nevasikana vasiri kuchikoro, ko ava vari muchikoro idambudziko rakakura sei vanosiya chikoro kubudikidza pamwe nekuroorwa kana kuti nekuita pamuviri vari vasikana vechikoro? Tichitarisa kota temu yatichangobva iyayi takaita vana vaisvika once. So inobva kupi kota yacho? First term this year 2021 takaita school dropouts anosvika iyo 179 pakota iyo yatangobva iyoyi kuprovince yese here kana not mudistrict medu from mareports atinopiwa neministry of primary and secondary education. Madropouts aya tikatarisa tikada kunyasoatarisa 53% yemadropouts vanga vari vana vasikana vanga vaita drop, then 47 ndo vanga vari vakomana. Tikada kunyasozviongorora zvekare vasikana vazhinji vaita madropouts inyaya dzekuti edza anenge aroorwa kana kuti aita pamuviri. Vamwewo vanozoita madropouts amwe atakaita takaona kuti madropouts ari kukonzerwa nevasikana vari dropout nyaya yekushayiwa school fees. Saka paprogram iyo pamachallenge iyoyo ndo yatiri kutrai kuadresa neprogram yedreams inobatsira vana vasikana ivavo kuti vabhadharwa maschool fees. Vamwe vanototorwa kudzimba dzavo, akaita dropout atori kumba ototorwa namendo omurecruita muprogram ototangisa zvikari kuenda kuchikoro. Ava vanozvitakura vari kuchikoro vanoitisana pamuviri pachavo sevana vechikoro here kana kuti kune vamwe vekunze vanoitisa vana ava pamuviri? Dzimwe dzenguva vanoitisana pachavo vari vana vechikoro, imwe yenguva vekunze vanenge atoitisa mwana wepamuviri otomuroora. Mataura muchiti kune mento anosarudza 50 vana 50 ko kana nhamba yevanhu vanoda rubatsiro kudarika 50 iyoyo yadarika vanoita sei? Target yedu inenge iri 50 but nhamba dzinogona kuzoshuwa kukura, but tinoti gore negore vanorekruta gurupu ritsva. Saka akarekruta gurupu rinoiri gore rinoiri 50 vakwana, vanenge vasara achiona kuti vane need paanoita futi recruitment yenext year anobva avatora nekuti haazokwanisi kumaneja gurupu rikanyanyokurisa zvishuwa vanoda rubatsiro vanenge vakawanda, asi gurupu racho rikazokurisa azokwanisa kunyasokuvaticha zvavanonzwawo vese. Saka tinenge chivapa nhamba yakaita ichidii. Chii chinoitika kune vaya vegore rakapfuura va50 vanograduata vanoita sei? Kana vagraduata vana pane mamwe matopic anodzidziswa imomo kuti vakwanise kuzviitira vega nemaoko avo, vakwanise kuzvitsvagira mari dzavo vega. Saka kana vagraduata vazhinji vacho magurupu mazhinji akagraduata vanenge vatodzidza vachibva ipapo vanotanga kuita mikando, vanotanga kuita maprojekti avo kuti vari kuchengeta mbudzi dzavo, vari kuchengeta huku dzavo, vakutanga kuzvimirira panyaya dzemari. Vachakwanise kunokumbira mukomana kuti ndipo mari nekuti ndo zvinozokonzesa njodzi yekuti tizoona mwana uyo apiwa HIV, apiwa STI. Aiwa, tinotenda.